vanhu votaura mashoko kuti aiwa Mahere ngaachipinda zvake nekuda kwemaadvocatero anotaura nemashoko anotaura plus nekushowa kwanguratidza kuti aiwa shes loyal to Nelson Chamisa kupfurikidza aiwa nekuresigna muparliament apo vaNelson Chamisa pakasiya bato reCCC. Satamina mashoko ataura ndopano kuti bva subscribe ulike hotna on the bell icon. Anouya paexendo pakonyora achiti sometimes I look at the state of Zimbabwe, the broken economy, the dilapidated infrastructure, the extreme poverty, the lack of clean tap water, the defunct public health service, the potholed roads, the chronic unemployment, the despair of young people, the destitution of old people, the man-made drug crisis, the unproductivity of farms and factories, the lack of opportunity, all of it. And I ask myself, sanobvanyura questions anozvibvunza kuti aiwa zvinhu zvese zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, was this the dream? Is this what so many brave men and women fought for? Are we not better than this? Where is the logic? Why do they make such bad decisions? How can a country so rich be so poor? How can such a clever population result in such strange outcomes? In what world did anyone imagine that Zimbabwe would become the sick man of Africa? Are they proud of this? You can arrest a citizen for telling the truth about how things are, but will that solve our problems? We need new leaders. Ndo mashoko anaya achiadvocatiwa naFadzai Mahere achiti aiwa maskandal ese nezvo zviri kuitika kutambura kuitika munyika yedu yeZimbabwe ndo vanhu zvavakarwira here? Ndo logic yacho here? Zimbabwe inyika iri rich but vanhu vacho vari very poor vasingamboiti. Chimotoziva munoti kudii pamusoro mashoko ataurwa naadvocate? Pinda mucomment section medu, saka no subscribe like, turn on the bell icon.